Ndinoda kureurura kurepa kwandakaita Benzi rekumaraini kwedu. Ini ndiri murume ane makore 40 ekuberekwa. Makore 5 apfuura. Kumusha kwedu kune benzi rechidzimai raipengera kumagrosa, asi time raizofamba roenda kwaraigara mudhuze nedzimba dzedu. Saka rimwe zuva ndakataimira benzi iri parairara. Ndakasvika ndikanyahwaira. Ndaifunga kuti benzi iri richaita noise, but ndakatosvika ndikarara naro too heavy kudzimara ndakutoenda everyday kunorara naro. Saka benzi iri rakazoita mimba rikazvara mwana uyu akafanana neni, but ndiri kunyara kuti nditore mwana wangu. Please, apa riri kubata mwana rafu kuti nditaure kuti mwana ndewangu, handizosungwe here guys. Please help, mwana wangu mukomana ndinomuda chaizvo. Plus ndikataura ndinozowana here mudzimai wekuroora iye achiziva kuti ndakamborara nebenzi. Please help me, hama dzangu.